Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musha was kupisa, musha we ma trending ega. Nasinda wayani latest from Niza Bomu. Pane chiri kugadzirwa chi comedy menu chi skit chinonzi Ndururani murastaurant. Saka ndangoti ndi update vanhu chisati chapinda mafanzi chisati chabuda. Saka ma pictures nevanhu vari kufeature ipapo ndo vaita ndigadzira this video because pane my violence andofunga tovaziva my violence na mwendazi wedripi avo vari pakona avo varipo zvekare aiwa pakafichwa ngwambi dzega na prophet T madungwe vanozviti army commander of the heaven. Saka hapa chinenge chakaipa. So watch out for this video. Also don't forget to subscribe. If you are new here, don't forget to subscribe. Asikana uri returning subscriber aiwa makapenga ndimi mune yese ndimi munoita kuti chi Bombshow television iende kumberi. Nganditende vanhu vari kusubscribe newewo wasubscribe nhasi andongokutendai nekuti muri kuita kuti chi basa rifambire kumberi. Thanks for watching. Ndo zvandanga ndinazvo. Thank you.